pakufa kwemukomana Thumeka. Dambudziko rakati kuti afe wakanga ane musikana waanonzi wakambodanana naye kutanga 2020. But musikana wavo vaingodanana Juni zvinongoti kana vasangana vana kundonga vichingodanana zvavo. But kana achinge auya kumusha kunoku iye zvichidana ngamboendawo kwake. Asi zvava zviri zvingotsvakana pai mumafacebook. Sa apa anonzi akazokumbira foni yomwe shamwari yake yaigara naye Thumeka. Kubva atasha ndo handina foni yeWhatsApp kana paFacebook ndiri kushandisa kafoni kadiki. Saka chimbondipawo foni yako inopinda paFacebook. Kubva apuwa foni yana. Kubva acheka zita remusikana uyana. Kubva amuona paFacebook. Kubva atanga kutaura naye. Angati uri pai, angati ndiri muno muBekezidai. Uri kugara nani? Angati ndiri kugara ndega. Hauna munhu uri kugara naye here? Angati handina munhu ndiri kugara naye, ndiri kugara ndiri ndega. Kubva vatopanana namba dzokuti vachikwanisa kutaura paWhatsApp. Kubva musikana uyana atokwanisa kubva kumba kuya kwaigara kuenda kwaigara Thumeka. Kusvika votodini votogara. Saka Thumeka akazoti akuchiperekedza musikana uyana. Kubva waonekwa ane mukomana iye anonzi Makwaha wekwaMaunzi. Then amuona Makwaha haasiripi muridzi wemusikana uyu. Akabva achidana ataurira muridzi wemusikana uyana kuti ndaona musikana wako aine mukomana wakamira so uyana kwawo anonzi Thumeka. Then akachizobva ati amanheru pauchienda kundotora Thumeka paaigara. Iye Maunzi achisangana nemuridzi nemukomana aidana nemusikana uyana. Kubva vamutora voenda naye vosvika anonzi vakamuvharira pavakapinda pajarati. So vakangoti vechipinda vobva vavhara gedhi. Munonzi panga pane mumwe anga aripo futi angosvika achiti ndiye here mukomana wachona, zvingazi ndiye. Kubva atozirara pasi. Saka kunonzi akada kuti atsanangure kuti nyaya yakatangira papi ichienda papi. Haana kuwa chanzi kuti adini akwanise kutsanangura. Kubva atorara ndokubva atanga kurohwa Thumeka. Arohwa kwaizi vaimurova vichizorora. Nguva yavotangidza futi vichizorora, nguva yavotangidza futi. Vanhu vamwe vakanga varipo vanonzi vakapedzisira vadini vabuda. Because akanga aona kuti mari wevari kuziva munhu adini aitwa. Saka mukomana akanga aripo shamwari yaThumeka ndiye akangosara. Oda kuti aidze kubata otomborohwawo. Kubva atoona kuti adini angakwanisa kubata because vairova vari 3. Ndo namba yandakanzwa vanhu vairova Thumeka. Saka zvadaro zviyana vakamurova kusvika vapedza vichiti vari kuda 50,000 kuti vadini vakwanise kuzosiya Thumeka. Saka pakaitwe minzi mukomana akanga aripo shamwari yaThumeka akafonera umwe mukomana waakafonera. Afonera mukomana yana angati saka vasadini vasasamurova tikwanise kuzodini kusanganisa mari vari kuda mangwana tikwanise kuvapa. Saka ivo kwaya vakangotora foni yana kubva vatoisiya iri paloudspeaker vongoenderera mberi vichidini vichirova munhu. Vakazoti varemba kwachiti achibata munhu yana tichitaudzana nezvemari azotipa mari yana mangwani. Asatipa ndinongoya futi tichidini tichimurova. Vapedza ndipo vakati kune shamwari yachona yachitora shamwari yako yekudini uende naye. Kubva vamubvisa pavakamurovera vobva vamisa futi pamukugu umweni pavakamisa votora waya vomusunga maoko nemumakumbo kubva asara ipapo ari ega. Saka akazoti achimuka iye mukomana akarova kwaMaunzi. Achimuka mangwana makuseni kubva asvika oona Thumeka akadini atoshayika. Ichifika anonzi akamukaba achitiwe muka. Vanhu vakazonga vapo ndo vakazoti uri kuona munhu uri kukaba wadini hapasina munhu. Iye wakabva aonini atiza kuuya kumusha kunoku. Tochisara isusu vekukama tochiti saka tochidini. Ndopatakasara tosangana. Vakanga vakwanise kuvatendepo vazukuru vacho vekwaMaunzi. Then vasvika vakatiti isusu tiri azukuru hatina chetokwanisa kudini kuita. Tichachimbomirirawo mhinduro ichabva kuri kune vekwaMaunzi vachona tichandonga teisvitsa mashoko pane zvemuchataura. Saka takasiya tanyora list yezvinhu zvaidiwe papapo.
papepa. Then pepa riyana rakati raendeswa kwana Maunzi. Vakabva vazoti tochikumbira kuti tidini tisangane newe pamutoo. Kubva futi tazoya futi kudzokeko tochizosangana nawo futi vekwaMaunzi vaya nevazukuru vacho. Kubva vati pepa takariona tichadini tichachiita saizvozvo semanyorero amakaita papepa kuti muri kuda zvakadini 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 zvakati. Tikati zvakanaka takatodini toona ndimi. Zvadaroko vakabhadhara mari yekuti mufi auye kumba. Tochiti mari yechikafu ichazodyiwa kumba haana kuzokwanisa kuchidini kuchitipa semanyorerwa zvanga zvakaizwa. Vakutanga kuti ina hanchina mari. Mari yandakatobvisa yeye yandakatobhadhara kuti muende kanyi ne10,000 yaakatipa achiti ndo yandasara nayo. Zvinhu zvirotanga kudini kuchinetsa. Kubva tati saka isu takutora bhodhi sezvaona kudini kuita zvakanyorwa palist iyi. Taakusimudze bhodhi but tiri kuenda nayo kupi kwaMaunzi. Vari kuSouth Africa akati zvakanaka kanyi ndo kunani kune munhu akauraya nana baba variko. Saka tichazisa kuti alini amumirire pakopa. Kubva tasimuka kusvika pakopa hapana munhu. Kubva taenda nebhodhi kwaMaunzi togara. Saka tagara ndo patakazonzwa zvakungozwa ngevanhu vakanga vasara kupi serere kwaMaunzi vari mudhuze nemwaMaunzi chiti tazoona mota yazouya kutora mufi yepolisi but Maunzi wanga aripo mufi waiswa kumochari. Tikati saka tichadini tichazozwa ndivo vakuzotitsvaga kuti wai makasiya mufi zviri kufamba sei. Kubva mambo ngorima achizofona ichiti Maunzi wazouya achiti ndakauraya mwana wakwani wekwaMuchwete. Saka ndokumbirawo kuti tikwanise kusangana nawo tidini tione kutaudzana. Muchadini semburi ngekuti tiri kubhuya kuti mwana wanyu uri kutotenderera haazi kuzorora up to now. Kubva musi wa29 we up to nyamashi haazi kuzorora. Uyu muuraya akaramba achingowedzera mazuva mucharamba muchiita dance along naye here kana kuti ugare naye. Anditi wakamuuraya ngekumuda kana achide kurya nyama yacho ngaurye. Isusu togara magarire takati tinoziva kuti tumeka panapa atina. Wakauraya isi tumeka takasa kwaMaunzi. Saka Maunzi ndiye unaye kuti izvezvi akanyambonyepa kuti takaenda kwese kumochari iye wakatora wakandorasha. Bvani ndizvo izvozvo ngekuti wakarekete zvaunozive kuti izvi ndozvandirokwanise kuita. Saka atingambomurambidzi ngekuti isu takangompa kuti zviro zvako izvi ngaurye. Ngekuti wakaona kuti zvinekodzero kuti tumeka waite mwana wakwaMaunzi asisiri mwana wakwaMutoba. Sei wakatore mwana wakwaMutoba kumita wakwaMaunzi ngaurye. Zvawakade kutora nezvaunoganza kuti ndakatora ndinoda kuromba ndizvo ndatone mari yakawanda nekwawaindoreketa kuti hai inini here ndakatoendesa mapatsi yangu kwai kupi kuMalawi kwawaiti ndakaendesa kuMalawi ndiro akutofamba nekubudira. Ngaufambe naye achibudira naTumeka uyi naye ngoti panapa Tumeka wasuguma mumusha. Tumeka uri kwaMaunzi ngaugare naye. Simba rekuzoti uzotora zvemunhu kuzoenda naye kumochari wega nekovhure box. Wakahuonepi hushingiko sekureko wakaita. Kutori kutoti madzimambo kwavo vanogona kufana kuchaja zvezvimweni pamusoro pezvawakaita ngekuti tiri kurwadziwa. Inini ndiri mwana waMukundwa wachona musikana mukuru panapa. Saka kii yacho wakapuwa ndiani kuti kii nana sekuru muhomwe. Iye wakambovhura sei bhokisi iri kuti ubvise zvemupfumu kuti uise ino mumochari. Ari kutirwadza muromo. Saka tochiti mangwani mwaende kwamambo zvamuri kuda kuti muntu uno aite kuti muzoenda kokotsa mufi zvinyi. Isusu mare yetakanyorerana yetakanyora isusu kuti tiri kude mare yakati inokwanise kusara yachichengete mhuri idzi ndiyo yatinoda. Akatipa mare iyoyo isu totore mufi wedu tochengeta chete. Ndo chete zvirudi. Tonga ndichida kuzoona zvekuti bhodhi yedu zveyauya izvi mutumbi wedu wakakwana here. Kana usina kukwana tichaona tine zvekutaura zvepamusoro pekuona kuti bhodhi yedu haina zvinhu zvakakwana. Kana ine zvinhu zvakakwana zvongomirira ipapo iyo nozongonangana nemufi yesu zvitoda isusu anonga atidini atipakurira. Saka vatiri kubhuya kuti izvi atiri kubhuya zvinezvi hazvisi zvemufi. Mufi uchazoda kutozoitawo zvakewo uchazoita kuenda kundorwa hondo yake nekuraiwa kwake. Isusu tache zvedu
pakodzero dzedu nemhuri yaatisiye Yokuchema kwetinoita. nhumbu dzese dzakatakurwa dzichiri diki dzinoda kuriritira, dzinoda kuona kuti dzirarama. Vakadzi vacho vanoda kurya, vana vanoda kurya.